Hello viewers, welcome to your favorite show, the Simuka sketch show, and my name is Doc Vikela. I'm your usual host. Today I bring you because we are the Simuka sketch show and we give you nothing but the best. In local news, we start by takataura last episode tikati vakomana vepum pum avasokutamba navo, and we stood by him, we stood with him tikati ayo vanhu ngavasiyane naye. And then true to his word, he came out in a press conference vakauya VP vakati to dispel the rumor yekuti ma-audio notes asavo. But problem one day kuti manje inbandakazoti sometimes kana wafungata chinhu ka because muma audio notes maitonzikawo izvoni, hi, where are you, can you give me a fuck? Like, we heard that voice and then we come to the press conference, hi, those voice notes don't belong to me. Hi, people, those voice notes, they are not for me. And like change, you know, but yeah. But unfortunately, So moving on to our first item of the day, we saw His Excellency talking about people needing to be vaccinated and the vaccine. Inofana vanhu vanofana nobayiwa ma-vaccinations, ma-vaccine shots aya, because kana mukasabayiwa ma-vaccines vaitaura pamwe maive mukuseka o muchokwadi kuti hatichakwanisa kupinda kana mumagraft. Apagara pana magraft achona zva, but haisi pressure zero. Vanoti kana akazouya magraft aya ma2 million jobs, kana chinge azouya hauzopinde manje mungona medziri poti guys 2 million jobs ka imi mukasatora vaccine 2 million jobs dzinokwana. Mukasatora vaccine hamuna reason yekuzoti vatadza kukupai 2 million jobs, because imimi ndimi condition kuti 2 million jobs saka imimi torai vaccine so that and then they're saying that pane zengane ka passport kake ka passbook kekuti unenge ka book chipinda muzupo vati aka vaccine inokuti tatodzokera ka kurodija mchana kuti vantu pamuna first you need a passbook apartheid chichi, but ngavambofamba vari but madhara atazvinga zviita kondo madhara edu handiti, but indoti vakamboigaya here kumboimepa roti passport ike inonatogadzirwa nakomana mstreet kwapanu iyo redego muna mvumvumvu. But we bring you a studio guest. This guest is one of the young, vibrant minds this country has ever seen, and he will share with us the pros and cons of the vaccine passport. Passports. Viewers, like I said, that today in the studio we have Captain Tito. Kuti vatiudze kuti nema passport ndove munhu atakanzoti vatu anawo mapassport acho kudhara. So we said no, let's invite him to the show. Tinzoti mapassport aya vaka handina zvangu covid. Auna but vakamawana kupi. Captain Tito, welcome to the show. Thank you nekundidedzawo ndibude panews. Good. So isusu mubvunzo edu mishoma ndakuziva kuti ma passports aya ndiwo amakabata. Makawana kupi? Ama covid passports. The thing is ndinotovagadzira. Amuri kuona kubudiswa negovernment aya tender racho ndinotoriita. Zvinhu zviri simple. But manje havasinyatsobudisa mari yakawanda, ndakuita zvangu private, saka ndindakutooffer zvangu the public kana pane ari kumada. Is it not illegal zvamuri kunge muchida kuita izvo? No, it's not illegal because bepa iri ndaritenga randiri kushandisa kuprinta nekufotocopa, and then ndiri kuzviita design, ndindakagadzira design, saka it's very legal. Ndiri kutengesera mapassport obva watanga kufamba legally mustreet. But handiti nyaya kuti kana munhu achiona passport yanofana kunge atestiwa here, munopaita seipa because komuchapakamuna necovid wacho kana passport, and then what? Hatinotesta futi papa kwedu kwatineti, saka unouya totanga tambokutesta kuti how best are you panyaya dzecovid, but isusu hatizotarise zvedu chi handimukuzwa izvo temperature yenyu yakakwira, maybe it's because mukutaura news
zvinokwidza temperature. But tikaona ma-results atizonyanya kutarise zvedu kana watouya kumatest it shows kuti at least uri munhu ari zveshuwa arikuda kufambawo mune vanhu saka tinobva tatongokutengesera passport yacho. And then tinogona kufotokopa futi kana zva zvekuti ma-originals acho akaita mashoma tinogona kufotokopa futi anoshanda akadaro. And then kune vaya vanenge vari kuma-hotspots ma-areas ekuti anogona kusasvikika ndo patinoshandisa drone. Drone rinoenda rakaita sei rakatakura mapassport ronodonhedza mapassport. Saka it's very easy kufamba mutonazi akusi kumbonetsa. But I'll give it to you. Munofamba zvini sanitizer yenyu kusanitizer vanhu. Ndakagadzira futi. Ndakaona vanhu veku-MS veku-Africa University vakagadzira ma-cough drops ezumbani. Ndikati inini as a student handingasarire, I would rather also invent things. Saka tangosanganisa weti dzakasiyana siyana dzemombe. Mana nhleke. Oh. Saka takasanganisa weti yemombe neyegudo. Yeah, inoshanda. As inoshanda? Inoshanda, yes, proven. Viewers, do not try this at home. Right. Watobata manje mabata chana ndakabata ndaive futi lazini ndabata zamama kabata ndizoziye kwamabva amjara munoziva chi tingarambe tichiwaste time since mane ichocho mozongondibo chinoita $3 chakadaro. GoFundMe, budo $3. Ego cash number achona mchaiona isatindira pasapa mukanda mari. Tatone chikuru cha Captain Tito. That was Captain Tito vachitaura Captain. Saka weche kuda inoizvo. Yemonhu ndore kosa. So that was Captain Tito vachishare nesu about my COVID passports. Little did we know kuti ndo vakatopuwa tendera chekugadzira hanzi boys ari bhadhare saka akutocha private enterprise. Munopa zvinofira vakomana. Me mune ma-ideas but hamuzobhadhare manje vanobva vadi olekisa information. Vipi munenge muine zvetu rakanaka but hamudhize vanofundisa ma-audio dhizai kuti zvinhu zviite. Nothing to add there, nothing to remove there. Moving on, all grade 7 results. Hanzi vana vese vakanyora ma-results akabuda asina kunaka akanaka grade 7 vese maita number 1. The government is saying mese muri ma number 1. Munogeta yatatu ma grade 1 unzoni class yese ma number 1. Ndo zvaitwa the class of 2020 grade 7 hanzi ngavangoenda kusecondary. Ngavangoenda kutongobaya kusecondary because vamwe vane ma dreams and aspirations. Munhu wese kuna munhu asina dream. Munhu wese ane dream yake. We welcome into the studio a grade 7 pupil who we want to understand and interrogate more about your emotions and feelings about getting to Form 1, irregardless of your results. Dear viewers, like I said, that we are going to have an in-studio guest. Tatisusu ma grade 7 vanzi vakungoita automatic entry munhu wese number 1, but we decided to interrogate some more and interview a grade 7 student akanyora last year akabudawo nematsotso akabudawo nawo tinzwe zvakawanda kuti moro musikana makadini. Right. How are you feeling about this declaration yekuti munhu wese akanyora grade 7 akuenda kusecondary? Ndikufara. Okay. Mukufara semunhu anoda chikoro kuti murambe muchidzidza muchienda mberi. Plus ndandikufarira kuenda kuboarding. All right. So mune ma aspirations here like kuti kana mchinge mazokura like my aspirations are like what do you want to be when you grow up? My aspirations. Zvishuwo zvamunazvo kuti kana wazokura uda kuita chii? Akuita doctor. Which doctor? That which doctor do you want to be?
Doctor. Which doctor? Unoita doctor akaita sei? Dakuita doctor wemangu masafriman. Samuda kuimba. Daita doctor. Makabla nima yinsi mangani, are you comfortable kushare pamepo mayinsi makabla nawo? Mama wangu ati ndikubuda pa TV saka ndikazotaura manje. Wakadzi vemuraina unozo. Alright. Can you spell photosynthesis? Ndozvatichanoita form 1. Hatisati tazviita. Oh. Alright. Okay. Saka mungange mune ruzivo rwekuti muchada kuenda kuuniversity ipi kana muchinge mazopedza? Doctor. Apa domboenda kuboarding. And then kana ndaenda kuboarding ndikazopasa ndozoona but ndaenda kwemadoctor. I think they have a point. Ngawangobaya vese kufumo wangu wacho. Tozonozvonera ikoko. Hanzi kuvidza zuva, hanzi kurayira tsenza. Like, yaramba unozoikata tsumo, yaramba kubura neda kurova ine tsumo yakaipa hana. Asi maizvirega. Maizvirega. Yeah, mangozinzira. So yeah. Ndikubura pa TV. Yeah. My friends angachanduvana. Machi? My friends. Ndavaudza ndikuenda kuTV. Saka inobuda nguwai? Ini time besho yenye. Inobuda 10. Alright. Asa wangosta kubuda pa TV. Nsati. Zvakawanda zvasati akuziya fomu wani chanomurwamba mandova chanoti iwe hazi Mwari mafundana makuroni. Saka iwe wakafanana nani? Chi? Kumba kwenyu Kuta wakatodza mama ere wakatodza daddy? Daddy wangu anongoti ndakangotodza iyo. But zvesena mama. Alright. Mama wako ndo vaya vauya makati anditi vatsvuku vatsvuku so vakapfeka hembe nyora namba dzavo dzamama. Ndakanganwa dzimwe dzacho. Mama 07741 ka 3 koimwe yacho 2. Kwasara kupedzisera. Kudzai mama, ndikuda pa TV. Alright. Ungasingafana ndaidzira. Anza. Ndisabadaidzira misapa zvinzo manje. Kuti chi? Ndidanga namba dzamama wako. Ndikubuda pa TV here. Moving on to more action-packed. This is only for the movies. Chidumo na masendeke vakambozvitraya and they got away with it and then they got captured and then they were hanged. But this young man from Mberengwa is a genius in his own. Okay, not so young because like I didn't know young man guys man 18 years ago. It might think I'm young but so a young man from Mberengwa, 18-year-old man went on a
on a stealing spree. He went on a stealing spree and stole from multitudes of shops in Mberengwa. And then he was a genius. He opened a shop with those stolen goods. I mean, guys, come on, guys, in the studio, let's give him. But Mirai Makadaro, this young man failed to realize one small thing. He opened that shop in the same area where he was stealing things. Like, what was he thinking? So this young man managed to elude the law until finally, fertilizer inoiziya maningi ndandakaimaka ndobva abatwa ndobva chaputika. So tiri kuti isusu dai mfana akadzidza kuti muchidhumo namasendeke vaiba vopinda moza voba vachipinda moza mabhebi ndo akazovanyudza zvavo. But who am I to talk about mabhebi? Munosanongonyudzwa nemabhebi. And this week we bring you a brand new segment. Okay, it's not a brand new episode. It's something that we're just trying, right? In looting news, we talk about this story that was broken. This story about the statue going for calibration. Pajosa. I mean, motaga ndita problem calibration arungorowa komana pa Gaza land apa. I mean, like, vaizotadza statue isingafambe chinje changomira. Like this is so crazy kuti iwe wakamboenda papasiya so pasiya so pambarapa iwe ngoro inogadzirwa in 2 minutes pam yatosimuka iwe ndakagadzirirwa ini mbaura in 30 seconds pasiya so apa yangonzi koko sindira komdara. And you think those people couldn't do the job? I mean, but no, madara akati nochi tainza pajoza kuti zvive nefew yokuti mbiyananda vambopindawo vambocrossawo border handiti kuti vambofilawo kuti vanoti blessa sei. Handiti guys kuti statue yakaenda yakambonda mujoza vonoona mbiyananda kuti zvakamira sei joza votonga kuti pamaskyscraper vatomaona. So chiregai muone zvichaitika kana statue yango-erecta komadhara yedu tingazviita sei. Moving on, Prophet Makantiwa was first backlash this past week because vakati ivo havasikuwirirana najesu. The video went viral online and people were talking about it. In short, vakangoti ivo havasikuwirirana najesu panenge achitaura kuti nochi vanhu vanotokutadzira vablesse like level ravo nerajesu vatova pasame level zvekudaro zvikoti vakutoita mafamily meetings najesu vachidisagree kuti iwo hemeni munhu wamwari iwo usikuziva kuti zvawakataura izvi zvinokonzeresa. Ndi jesu wari kuudzwa kuti jesu kuti ndiblesse munhu anondivenga inini zvinokonzeresa. Like mafamily meetings aya hatizozive kuti akafamba sei. But in short we are saying the man of God, that's his opinion, and who are you to judge? Who is me to judge? Isinongoanalyze chero kuti tinotaura kuti vanhu vaiti jesu panchanotaura nevanhu nchevataurira kuti no I have a problem with that verse because munhu ari kundito ndaundiuraya ndomublessa. Pamwe isusu takangosikirwa kuti pasi kuti tingorumidza Mwari tiite zvakanaka so that mweya yedu igopinda kudenga. Saka kungotera zviri mubhaibheri kuti mweya yedu ipinde kudenga. It's not about I, it's about him, not I, him. We move on to religion. We're still talking about religion that is not so religion. Passion Java responds to the influencers list. Passion Java akaiso pa influencer list ari pa number 4. Ndobva abuda God's blessing ngati muita sei kuzvimawadzi zeku ndi prophet zvikana prophet zvimuchembanje izvi zveku ndaisaziva kuti kakudiwa futi. So and then he came out God's blessing and said, no, I am the most influential Zimbabwean. Who's Tinashe Mutaris? But he owns Nash Paints. Who's Tinashe Mutaris? He owns Nash TV. Who is Tinashe Mutaris? He's an entrepreneur. Who's Tinashe Mutaris? He helps so many other. Who's Tinashe Mutaris? He employs thousands of people. How many do you employ? So, but what I'm saying is, this guy came out convincing us like, I'm the most influential. Fine, you are. But guys, you have to understand, Jinimbi is gone. We need drama.
tinashe mutarisi usakwata shamwari hadizvo gwara get on your feet, fight this guy. Toda jinimbi pacho njava kind of fight iwe uchimudirawo pendi iye achikudirawo mabhurongo iwe uchimudira pendi chikudira bhurongo muchikodirana zvamunogadzira nezvamunoshandisa. That's what we want. Get on. Makangogara but apa ndokunzwisa hangu tinashe kosanogona kuti munhu aimboita mabeef naye haana kuzorarama kwenguva yakareba saka unozokushota pamameno kuti this is chinimbi and things like that. But yeah, who am I to talk about these things? I'm just a parroting on the Simuka sketch show. We bring you nothing but cutting edge analysis of the things that are happening. Analysis in ndedwi hatina kwatakambozwana but tingotaura zvatichingoonawo. Moving on, the first lady maive nyika is vari kupinda mumaprovinces edu vachinodzidzisa vasikana hunhu handitika nekuzvibata hunhu nekuzvibata probity as we know it kuti pavanga pane mutsago wokugona kuva nohunhu nekuzvibata vari pama maprovinces akasiyana-siyana. So we managed to cross over to a youth member. We managed to cross over to a youth that we came across to talk about some of these initiatives that the first lady is doing across the country, which is very commendable because tinoda kuti vanhu vagare vakazvibata ndi vane mutsago vachizvibata. Saka let's cross over and hear what he has to say. Tanzwa kuti hanzi mune chichemo chamuri kuda kusvitsa kuna mai. Yes. Isusu as youth vakomana especially tirikunyanyo ignore vari kuti ignore isusu mayouth vakomana because kana vachitaurira vasikana kuti vazvibate vaite hunhu isusu tobatwa nani? Isusu ndosaka tichipedzera tichibatwa ndosaka tichigara takabatwa because hakuna munhu anotibata. Saka ndiri kuti dai mai akangouya nekuboys todzidziswa kuzvibata tozvibata isusu as my youth because we also need a brighter future as vakomana. Saka toda kuzvibata like vasikana vadzidziswa kuzvibata, toda kuti tidzidziswe kuzvibata. Saka dai vangotaura nesomeone imomo mucabinet makomizira arimo vongotaura ne1 or 2 kuti vauye kuzotidzidzisa futi isusu but vasatumire member mkiso anogona kuti bata iye isusu kubatwa nemunhu atidi. Mambotaura zvekuti muda kudzidziswa kuzvibata, mamboti mune zvinenge zvakakubata izvi zvakubata imi kuti mune makabatwa chii chinenge chakakubata imi? Kana kusina munhu anokubata sister imi mune munhu anokubatai? Handini ndikubvunza mubvunzo. Makazvibata munozvibata? Ndikubvunza mubvunzo. Ndiri kuti kana kusina munhu anokubata unofanira kutsvaka zvinhu like uri munhu muyouth hauna basa hauna chi unongozvibata but isusu tofarira kubatwa. Saka mabhepa akashaya okuti atibate tinongotsvaka. Ndifunga kuti manyatsonzwisisa concept iriko iri kufamba namai yehunhu nekuzvibata. Kuzvibata kwatiri kutaura kuchengetedza iwo hunhu hwako kwete kubatwa iwewe nevanhu. Sister kana ukafamba uri mukomana wakangaibata uchingopa munhu wese unosangana naye hausi hunhu iwowo. Saka kana muchiti vari kudzidziswa kuzvibata ndokuzvibata like uri mukomana haufambi uchingoti ari kudawo unozvibata. Saka toda kudzidziswa izvozvo kuti tisafambe takaibata. It's okay, maita yenyu hanzvadzi. Thanks for your time. Hamuzoda kundibata musati maenda? Handei. Totedza unemba njalo. Imbondibata kawani nai. Brother. Ndiri muzvibati. Ndagara ndazvibata zvangu. Handei. Vafana dzitira kuzvibatawo ani magara munongozvibata here pana asingazvibate here. Children, sorry. Stika.
Moving on with the show, we give you the commercial break. This is the segment where we thank those that pay the rent. They don't know that they are paying the rent, but they are paying the rent. They will never know how they are paying the rent, but they are paying the rent. We don't even know how they are paying the rent, but they are paying the rent. We give you the commercial break. Yugadarema Makuzochema ya kuzoenda yavaiuya muchita challenge ya kuzoenda na Master KG kutamba nekubenderera sangu ya Munhu tero madilita muchamanga enyu amsamatanga muchamama zvenyu motakumbira ruregerero Master please muchamama Hey, yo, Master, please. Wow, what can I say? There you have it. In yangu, like I was when these guys brought this issue to happening here, I didn't even know what Jerusalem match to do anywhere. And then I read that zungu chichi vamona vachito suka taito madoma basa nyima uchi achito vana mwana adoza kuti pangazoita litigation kuti vanozodzoka vakura kuti takada zvinhu zvedu but ini ndakazoona kuti ini panoona ndaiva ndaimboti vakaipa netactic vanhu ndaiva bigger but ndakazoona kuti moto wemapepa because ndaitoti vana Beatrice vanotoziva mutemo zvekudaro murikuenda mutetwa nyambirai toziva but vakabreaka mutemo shamwari ndaitofunga kuti unoziva kana vanhu vatotonga nyika vanoreada fine print ona kuti tonyura apa because mari yacho ichada kubhadharwa Jerusalem challenge imari yedu apa isatisi challenge yacho vakomana ngavasadaro. In international news, Master KG says that he is going to sue for all who use this song. Okay, I swing as such. I don't go to mari yake. Imaka upload content and so mari yese yae whatever akuida kana mamsingawane mari nekuupload content ndiyo iyacha kuchaja mari yekuita song yake without his permission. So ndo zvingoripo that is that sazare kuboding apana chimwe chikuda kutaura kuti adzi unoda kuti zvapila ayo washandza song yemunhu wabato nemukadzi wemunhu unoona kuti ichi unotingorowa wozoona kuti warowa boss. You saw the story where a junior soldier found a superior soldier with his wife, and he beat up his superior, like beat, and then throughout the video was gunners, and the vasvika office mbanzi bye bye oshaya chawarovera boss mukadzi akusisina futi unonozvibata. Moving on, we go on to sports news. Sports news, we bring you, like we said, during Papa Sports news around my sports, vanopedza my sports, and vemudlalo, mjolo. For Joes are not umjolo. Right, we give you the story of a 13-year-old akapedza my sports. Mfana akapinda patinda, akati swipe right. Zvakanzi ya combatable mfana akati tapinda manyasha. Apinda baba mfana ndobva akoda munhu boss patinda abaspe one day anoziya ukaswipe right zokuda 2 weeks saka mfana angane pre-med kudhara toti pate nyaya zvepasimuka sketch show mfana aitoziva kuti no inini ndatotargeta munhu uyu handiri mudzivisa tongotaka 2 weeks tops ska 2 weeks tops and tinda 2 weeks tops atibvunza maexpert nemaveterinary now studio 2 weeks tops yazouya response mfana ndobva kuti bobo ndichadraga vana, like imagine the planning that was in it. Inini amen kukubvunzawo zvangu, but I feel like vema-human rights mutiregerera. I feel like the protection of kids, my rights anoapply zviri unfairly. We feel as men under attack because dai anga ari a 13-year-old girl dai nyika yese iri kuto kana apwanywe matomatisi, but regardless of the dealings
which to us at Simuka is a fair deal. Apakarwa deal chaicharo chegwengwere uya d zvikanzi imari zvikanzi no masenzero aunenge waita determines mari ando kucharge. Handiti isusu tinoziva chief mavenues munotora nema500 we know in retrospect kuti ma$5 ka not come on marriage unless it's for research, but what we are saying as the show is that mpana uyu ma$5 120. No, let me not say much. Let's cross over and talk to the lady in the midst of all this scandalization. Sisi wako ndiani wewe? Ite zvamavenga manemu tonditamisira nguva yangu ndine maclients izvezvo vandoda kutotapona. Bvunzai sister muri kutonditamisira nguva. Ani? Ini kunyarei mwana upi? Yapfeka zvako matuve. Iva baba naye. Ndinoshaka namapurisa chavo kandisungira kuti chini. Mwana upi? Aiwa, bvunzai nyumwe mubvunzo. Hanzi mwana upi? Hakuna mwana akura kudaro muno muZimbabwe. Hakuna. Ndezvokunyeba zviya zvokuti 13 years. 13 years unoswera wachoti 13 years panapa sure 13 years baba vaye ndisiye zvangu anda kachikamadzo zvangu sine 120 hamuna kunyanya kuchajera. Hausunzwa zvandiri kutaura rena musikana isusu manoma rese $5 saka iwewe divide $5 into 120 inokupa mari mai manga ndizvo ndikutaura kuti wewe asi mwana ndibaba vai wazvinzwa ndikutoda andizive andichatoremembe kuti kangani 120 is nothing compared to zvandakaona izvo 13 years. It felt more like I was there for 13 years sure. Ndashamisika. Ndasangana sena. Kana neniwo ndakatoshamisika. Handiti makazviverengere manyusipepa nayasikana kuti adireko kupedza nanguva. Hamusi kuziva ndakasangana naye. Takangoona nawo online zvinongoita munhu wese zvamunongoitawo imimi ingozongoti inyaya ngoti isusu patinozongogara chete otherwise munhu wese ihure muda kungoswera muchindivhiringidza panapa nonsense but izvunzo zvenyu munzani wenyu wemakamera haasi kuda here haasi kuda ampanaka ipo 120 5 into 120 wangu 5 into 120 mana nobhisa inomona achatondipa chete there you have it. We talk to the lady mangonzwa like pane nyaya yangu ndo panokuri nenyaya yake yongoti vanhu dai vakangoona mari yacho chete havanonozvikuita here vepumpum vanotoziva vanhu vepumpum vatakaziva vachizoziva mafigures acho dai vakangoti aiwa mpana uregedzwa ubaya. We move on to the segment that you all have been waiting for, the segment that makes the show, the segment that you love so much, where we say ish the weather. This segment is not for those that failed geography, neither is it for those that passed geography. The earth was one called Pangia. It split into Gondwanaland and get away. But we move on to Asia. The weather. Osmosis and this alpha. Okay, we cross over to Asia. The weather, like photosynthesis. Then what? Okay, we cross over to Asia. The weather. Ndo introduce antimangrin. The weather zvacho. Good day. Vanhu vamwari vane Zimbabwe. Tine Manicaland. That I think that's Chegutu. Kune moist. So moist during the 2 days kutera nhasi namangwana. So the whole Manicaland kune moist saka vanenge vachimuka makuseni vai I think muchaita ma late pause unoona kuti okay unorwa nema frostbite moist. We go ku
chitungwiza weather iribo average weather akusi cloudy, and then we go ku Harare Central CBD kuri kupisa, so I think wanacha kuri kupisa singaiti, so muchaita ma problem wana singa natsopfeke ma mask, so police be away. We go ku Vaindi bridge inonzi guys, kune manika Land West kairi kadoma kwa Vaindi bridge Central East. Yeah, Central East tunowanze kuchipisa, so but nazvanazve zvanhasi mangwana I think weather yakadzikira, plus kuiko ku Central East ne ichipinge I think ndo nzvimbo dzinorimwa manje, saka weather ribofu harvesting wakarima udhara. We go ku ichifood Central Harare chitungwiza kado tataura chi mazoe mazoe kune weather iribo toenda kuma ghetto I think weather haisibo kuri kupisa. Now that you know kuti soja lava akafa saka ama1 kuri kupisa, saka vanhu vakatobvisa majuzi. Weather yedu bo. Good day. Yeah, ndobona tika asa ndimblame zvangu handiti akaenda kunhamo yasoja love kwaipowa kwakauya chatunga kwaya nemabhurongo, saka vamwe achiri nawo hakuna nasingarisi kuti basa rake zvakadaro. There you have it. That was Asia, the weather. And this has been the Simuka Sketch Show, the show that brings you nothing but cutting edge news analysis. Tinopinda mnyatodzo penengura kuti tidzinzwise kuti ndedzezvei chiri kuitika. So please do not hesitate to comment or subscribe to our channel. Ndangoita zvemusoro wangu ndasafa nozvitaura. But please subscribe and follow us on Facebook. Until next time. Amai makatasa Facebook munonakirwa chete. Yesimuka comedy. Because until next time zvorani mwamatoenda muchaona imwe video. Pane imwe yatakaisa nezuro chingomboitarisai. Okay. Amite. Sikanyiso zvinhu zvinofana kuzvikata zvikamira tikunetsana ndikutaurira. Tomamisana boza zviti iwe wane time muchijairira uchinisa zvizvi handiti iwe wakati here njuka dzarema makuzochema nemari yose yakazoenda yavaitinyima munyita challenge yakuzoenda namaster keiji kuzojamba nenderera so muye munhu chero madhilita kumama muja mama enyu amusati matanga mucha mama zvenyu motokumbira neruregerero master please master please